Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rari rwezuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi unoka tiri mumusha weGlenview muri muno muHarare. Ndofunga maona nhau dzakawanda tichimhanya tiri kumukumbura aiwaka inonzi penga udzoke kwamboti ta uchidzoka ka mucapital city. Makadiko mandlo? Aiwa ndinofara shumba makadi zvei. Ini ndiri nani chose. Aiwa mataura pakanaka chaipo kuti penga udzoke tinongozodzoka chete Harare. Tinongozongodzoka chete siyalibingelela balalele makhaya kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo njalo amalanga eqhubeka esiya phambili. Namhlanje ke sise Harare esigodlweni sise Glenview. Elike lisibona phela amalanga adlulileyo sigijima sichaya ngali sithi dande rushinga ngaphi kodwa ke siyaphenduka ke ekhaya kusekhaya. Elami igama nginguThadiwa Nashekhutama uMandlovu. Zvinofadza chose kuti apo napo mboita uchi tauro wakagara pasofa kwete uchingomhanya nemasango. Pasina zuva shumba shuwa taura izvi. Nhau yatauya nayo muri yeZimbabwe haifadzi, inosuwisa. Inhau yevamwe baba vaburuka mubhazi ndokubva vauya pane uno musha watiri vachikumbira mvura, vachinwa mvura, mushure mekunwa mvura ndokubva vafa. Indaba esiletha lapha namhlanje indaba ebuhlungu, akusondaba emnandi. Indaba emayelana lo baba obehamba esebhasini wasesehlayena ebhasini eqonde khonapha emuzini esikiwo esithi yena ufuna amanzi akhudumalayo awokunatha. Ayengakaqeda amanzi abamqhubele wona waseschiya. Pari zvino toda kukusanganisa ikane mhuri yepano ititsanangurire kuti zvii zvatora nzvimbo. Asi changotishamisa ka ndechekuti veukama vataura kuti aiwa hama yedu haina kufa, vanombozviita. Naizvozvo vabva vaendeswa kuchipatara. Hatisati takwanisa kubatana navo kuti tinzwe kuti vapenyu here kana kuti vashayika. Liqiniso balaleli makhaya okuyinto esimangalisayo ukuthi ke labo sithesa ukukhuluma labo bathi izihlobo zomufi abebesithi bona hayi isihlobo sethu umuntu wethu uyaphila, ujayele ukukwenza lokhu like engakafi ebesisho ukuthi ngake ngakwenza amaviki adlulileyo. Asisakwazi ukuthi kuhamba njani, bamthethe ke bamgijimisa esibhedlela kodwa ke asikwazi ukuthi uyaphila kumbe akasekho okwamaqini. Asengikwazise muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Pamba pangu nasipasvika Murume makuseni anga achibva aburuka bhazi achibva kuGlenview 3 aibva angocrossa road apinda mugedhi mangu akabata chest yake akakotama aibva ati mama ndokumbira mvura inodziya ndine maacids. Saka ndatodedzera mwana wangu musikana Misho ndikati Misho isa mvura pamoto pane munhu arikuda mvura. Saka ndaona musikana wangu ari kunonoka ndatopinda munomba ndichimhanya kuti ndimuisire mvura iya pamoto. Ndapinda mumba ndopandazosangana naye apa veranda agara. Aibva atoti ndokumbirawo chero inotonhora ndingofanonwa. Pandamupa mvura iya inotonhora achibva ano iya inodziya yanga yadziya. Ndibva ndatora mvura iya inodziya akati hazvina kupera zvandiri kunzwa ndiri kuda inodziya. Pandatora mvura iya inodziya mba ndamupa achibva anwa mvura iya inodziya. Anwa mvura iya inodziya abva ati ndiri kuda imwe asati zvapera. Saka moment iyo abva aburisa foni yake mhomo abva ati fonerai baba agonzo muvaudze kuti ndozvandaita nekuti last week iyo ndakambozviita futi. Bva ndatora foni yaya bva ndapa sisi vangu kuti vadi vafonere baba agonzo aya. Vaibva vavafonera aibva vatodaira foni vakati alright ndepapi tibva tava direct vakati aiwa ndosvika manje. Moment iyoyo tibva paita call mufoni iyoyo mufoni yake
ya vamwe baba vangu vakanzi Musa. Ndibva ndavaudza vatenge vachine zvavanenge vangu vachida kutaura naye. Ndibva ndazoramba ndivati hello munhu wamurudai mimi mirai ndikuudzei zviri kuitika. Vandavatsanangurira kuti pane munhu yeye wamuri kuda akatorara ari kurwara akarara pamba pangu kana imi muri hama yake uyai mumuone. Baba vaiva zvechikwada havana kunonoka kuuya vavauya nemotikari vaibva vasvika panapa apa angatonwa mvura yake yechi3 azosvika. Saka mvura yechi3 kapu yechi3 haana kuzonyatsoinwa angonwa mbichana achibva atanga kuchema. Vatonzi nasisi wangu ko iwewe munhu womurume haacheme shinga vaangobata pachesti pake akati ndiri kurwadziwa. Saka moment iyo yaangoti ndiri kurwadziwa achibva atoita kunge munhu arara nerutivi kudai achitopindura masiso. Saka vanhu vanga vachifamba zvavo anga ari masikati vanhu makuseni vanhu pandangoona vanhu vandavadedzawo ndikati uyai pindai mugedhi medu munomu uyai muone zviri kuitika munomu uyai mundibatsira kunamata. Saka ndozvazvaita murume paazouya murume asikuti aiwa ina handisi hama yake ndinonamata naye regai ndinoudza hama dzake. Saka vangobudawo nefoni yake vaenda vanoudza hama dzake vachibva vazouya vazotakura munhu. Pane nhau yatanzwa kuti pavauya hama dzacho vataura kuti haana kufa. Vanga vachidaro. Nyasotitsanangura yavanga vachiti chii? Ivo vati hanzi anenge asina kufa vanga vachingomubata-bata vachinzwa achiri kudziya. Saka ndozvavanga vachingotaura kuti aiwa anenge asina kufa haana kufa. Ndinotwawo baba marairi chinyaya dzaitiko ndakatorarawo ndatongomutswawo kumba kuseri kwanzi yemoni munhu ari kuseri ndakatobvunza kuti ibenzi here zvikanzi ana kugoa yemoni munhu ari kuseri. Pandasvikawo kuseri kwacho mbanana munhu akagara pavhuranda. Paanga akagara pavhuranda ndabvunza kuti ko chii mukoma uchi chiri kuitika zvanzi chest yangu ndarwadziwa kupera simba but chest yangu iri kurwadza. Ndakati zvakatanga rini zvakanzi ndakambozvita last time ndakambodonha but zvakabva zvangodi zvakapera. Tiri pakati pekutaura tabva tadzika topata naguku yatinamate tiri pakati peprayer payo munhu yangoti neside kubva angorara pasi kubva angotitasa makumbo kubva apindura maziso. Paapindura maziso panangosimudza ruoko rwake nchinodewa atodi atofa. Ndo patatongosiya munhu adaro pangotanga kuuya ungana vanhu. Anga wezera ripi munhu? Zvemakore ndatadza kuti angaita but zvekuma kuti 35 years kana 30 years ndo kwatingaita arrangement chemakore ake. Asi vanga vari sopa zvekuti vanga vasina kudhakwa kana kuti tingati anga ari sopa munhu angatori right but munhu angobatikana neurwere paangoti ndadzika bhazi nati akuatadza kupinda padzimwe dzimba dzese dziri vasongonanga pane gedhe chete panapa ipapo hanhu haana kupapindura. Ndo zvangondishamisa kuti angoti atadza kupinda mune dzimwe dzimba dzisina magedhe apinda pane gedhe chete. nekuti kadzimba dzisina magedhi ndo dzinenge dzakareruka kungoerekana wapinda. Pekutanga wavhura gedhi also panapa atovhura gedhe akapinda ega but angomhanya akangonanga panapa dzimwe dzese dzimba dzepamasaidi pedu hadzina magedhi. Ndo paapinda panapa tangosvikona kuti zvatotishamisa kuti apinda pane gedhe achisiya dzimwe dzimba dziri open dzisina namajirawo dzisina kana magedhe but ananga pane gedhe rinovhurwa akapinda mukati. Ndo njanyondishamisa izvozvo. Ndinoitwawo mai Munashe ndiri mukoma wamaipena pamba paitika chiitiko. Munhu asvika makuseni adzika mubhazi ranga achibva kuGlenview 3 ndokubva asvika achikumbira mvura yekunwa mvura inodziya achiti ndiri kurwadziwa nemuchesti. Saka paataura nemunyanya wangu ndobva ashedzera mwana wake kuti iwe isa mvura inodziya pane munhu akuda mvura. Saka ava vapinda mba vachimhanya achiona kunge mwana ari kunonoka. Ndobva ndatora murume uyo kuseri kwaasvikira ndobva tafamba tichiuya pavheranda ndobva agara pasi ndobva mvura yavo ati ndipei chero inotonhora ndobva tamupa yekutonhora kekutanga. Kechipiri ndobva tamupa yanga yakudziya ndobva ndipei futi imwe ndimwe ndobva tamupa yechitatu. Saka yechitatu iyi
haana kuzoipedza. Ndopaatanga kuchema, ndobva ashinga mwanangu shinga, mumwe murume hacheme, ndobva mama ndiri kurwadziwa. Saka ipapo ndobva aita sekupunzika zvokuti ndatoti mvura anogona kurasa mvura iyi. Ina handina kuona zvaitika ipapo nokuti ndazongoona atitasa. Ndoda ndakamira nechine rimwe divi nokuti ndanda kutaura nefoni nokuti anga atipa foni yake achitifonerai Mr. Gonzo. Saka ndaichitaura navagonzo vaya vachiti vari kuuya. Saka ndopatazongoona kuti munhu hapasisina. Nguva iyo tatanga kunamata futi. Then ndopatazongoona kuti munhu hapasisina. Ongo manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana, tongai tinzwe tozviziva kuti vari kuona vamwe vacho ndivana chiremba vatone mhinduro yekuti chii chaitika pamunhu. Kana achimbozviita achizoti anoda mvura inodziya, zvinobva zvatinetsa kuti chirwere rudzii varapi moto dzavo. Aliqiniso balalele emakhaya nthemba ke libonile lani abanye benu khona ngapho ngodokotela asazi phela ukuthi ama-acids ngizwe ubhude ekhuluma sithi ade sithula ama-acids ukuthi abalama acids lijayele ukunatha amanzi akhudumalayo yini khona ngapho bese ukuphela singazi odokotela selingasichasisela lina ukuthi mhlawumbe selihlela abakwazi ukuthi ukufa kungabe kubangelwe yikuyini, kungabe kuyini sibili okuthethe indawo. Tawana mukanaka aiwati chakunzirai hama dzacho totaurawo kanadzo tichinzwa kuti vanenge vachiti chii pamusoro pemurunhu iye hatisati takuziva kuti muchakabva here kana kuti kwete. Liqiniso balalele emakhaya singayenelisa ke sabe sifinyelela kuzihlobo sizwe ukuthi kuhamba njani besichasela ukuthi bona bayithatha njani. Ngakho ke asekabi kwazi thina ukuthi eqinisweni sibili akasekho na kumbe usaphila. Parinasi tombomirira pano rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Thadiwana Shekutama. Asisenguwa dzese musakanganwe kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh